mutungamiri wenyika aiwa opa magunshots oya achipa mawarning shots kune vanhu achiti aiwa vakomana musati muita mistake yenyu kuda kuratidzira kana kuda kukonzeresa violence SADC iripo paSADC summit ndokuti kuti vakomana vari ready kukudisciplinai anotaura mashoko kuti aiwa kujeri kune vanhu vashoma sikatomboiti sapeda mashoko aitaurwa nemutungamiri wenyika sonyuka waita on the Pindula News ndibva wasubscribe like tina on the bell icon samoza kuti Pindula newspaper remandoro kwati vanonyora mashoko kuti President Emerson Mnangagwa is warned that law enforcement agents are prepared to deal with the unruly elements working with unfriendly states to disturb peace and security ahead of the 44th SADC Heads of State and Government Summit to be held in Zimbabwe. Ndo mashoko anobuda zvinzi mutungamiri wenyika kuti aiwa vanhu vese vada kudisrupta peace munyika yeZimbabwe aiwa malaw enforcement officers varipo vanokugadzirisai musati muita zvenyu mistake yekutomborashikira makada kuratidzira. Mashoko anomuda muPindula News tidze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro pemashoko awa penya comment section medu musangano subscribe kulike channel tina on the bell icon.